Manhoko akanaka wana Mhanduwe, hedzinoi nhau dzomanhoko muzuva rogumi nonomwe mumwedzi uno waKakunguru. Munhau dzanyasi, bhangi ronyika rakatutira mabhiriyoni 3 omari muupfumi hwenyika mwedzi uno. Izvi zvinova zvaita kuti zvinhu zvirambe zvichindokwira mitengo. Ivo wari kuzviona kuti ndio wari kukonzeresa kukwira kwezvinhu nomuitiro wawoyu, nokuti mariyo iribe chimwe chairi kuwana chinoitsigisa. Kambani yagobhadharwa mari nohurumende kuti inhadzirise chimiro chayo kuAmerica yava kuitawo basa ribodziro kuitira MDCT yamaikupe. Izvi zvabvundunyuwa nyasi novatapiwo nhau wanoferefeta apo waratidza kuti kambani iyi iri kutoitirawo basa maikupe nokuti ndiyo yakanyorerwa tsamba dzakaendesiwa dzakabva kuna maikupe. Maikupewo mutsambadzo wanga wari kutopembedza nohurumende wachiti tireke kukanganwa kuti Zimbabwe iri muzuva idzva. Muchirungu wakanyora wachiti we must not forget that it is a new day in Zimbabwe. Izvi zvabva zvashisa vanhu vese. Zviri pachena kuti maikupe waribe icho wari kuda kuita chokupikisana nohurumende iyi. Kurapiwa muzvipatara zvokanzuru yoguta reHarare zvava kuisiwa mumadhora okuAmerica. Izvi zvinenge zvichienderana nokuti musi iwoyo uri kuda kurapiwayo mariyo imari. Wana mai wakazvitakura wachange wachibhadharisiwa madhora 25. Wanhu wakuru wachibhadharisiwa madhora 5 uye wapwere wachibhadharisiwa madhora 3 okuAmerica. Izvi zvichahwadza nokuti ukatorwara yatove kadzionere kushamba kwarega. Sangano rinoringitsa zvomutemo munyika reVeritas rati kurambidziwa kwakaita Zimbabwe Stock Exchange panotengesiwa zvikamu zvomakambani pamwedzipo mari dzomumafoni dzeEcocash nodzimwe hakusipa pamutemo. Watiwo paribe mutemo wakaseenzesiwa kuita izvi uye pamwedzipo nokuti zuwa rakabuditsiwa kamutemo kochimbi-chimbi nohurumende ndoripi riribe kunyepiwa vanhu. Regai titenderere kuenda pasi rese. Mambo Muswati wati kwai mapurisa nomasoja wagotumirwa kuenda mudzimba dzevanhu kotsvaka wanomupeta. Iri danho richagona kupinzisa vanhu vese chando nokuti kunyika kwawoko kuribe kana chimwe chaunogona kuramba kana mambo wareketa. Tinondoimba kuti zviri zvichapera zviribe ropa rataiwa. Mumwe munyori wogutsa ruzhinji anombiri kwazvo muAfrica nopasi rese anonzi Wamba Wamba kwai afuka rachegani. DRC yataikiwa zvikuru nokuda kwokufa kwomuchindayu uye apfa ano makore 60 uye anga awe muzvinafundo. Tinoti azorore murugare. Tichindori muDRC dunhu rawo reIkweta raita pokare chirwere cheEbhola chasimudza musoro wacho. Hino wakuru wehurumende wakagona kuchirapa chikapera zvakare. Tinondoramba tichivashuvira tuzvinhu. Munyaya yekugumisira yanyasi, nyika yeNew Zealand yati iyo ichiribe chirwere chedziwa mupengo chaita kadamburei pasi rese. Yabva yabisawo mitemo yose yomupfigwa pamwedzipo nezvimwe zviga zvese zvaidzivirira vanhu kupombonoka havo. Tinowashuvira tuzvinhu tichindoramba tichindoti dai kuri kweduwo zvaitikawo. Tindori ipapo, ndini wenyu Mhanduwe wonhau.